Nevanza tukoma kutosha. Uri kuenda ibva ipapo iwe nai. Ibva apo enda unomira ukoko social distancing. Kutaura pamaTV nemumaredhiyo kuti social distance vanodzoka mashure 1 meter apart. Handiti shandisai mayo, hauna mask kuti pfeka mask, pfekai mamask, garai kumba, sanitizai maoko iwayo kana usina unoshandisa sipo. Kana mhino dzangu zisiri kundinyeberaka, bhodhi yako chaiyo hanzvadzi inenge da kusanitizwa nesipo. Hanzvadzi ndatosova, undikuridzawo. Ndatosova, mwenita ndinda muziva. Kwa hiyo naye unofunga kuti mweya wako unosvika kuno kwere naye hanzvadzi? Handi makangano here nyaya social distancing yemamuchetaurira nehanzvadzi. Handiti matindimire 1 meter we. Ukabuya.